right? 35 years old, married for 10 years, which means she was married at 25 when she was 25, right? She is a mother of 2, right? Zvese zvinofana kuzozviziva because ndiri kuzvitaura kuti izvozvi suggestions enyu kana views enyu munogona kunge kune vamwe kavari mathematical vanenge vachida kuona izvozvo kuti zvino contribute here and things like that handitika. So this woman, she's having a problem. She got in touch with Uncle Juju, Uncle Julius, the 21st century uncle, the urban uncle, and he said, Uncle, baba vari kundisiya nenzara pabonde, handisi kutombonzwa chino, handisi kuguta. Baba vari kundisiya nenzara pabonde, handisi kutombonzwa chino, handisi kuguta. Ndikati amai yeye inoda kufonwa ika kuti ite zvanzi imi hazviite makata, I cannot call. Yes, I am a jack of all trades. Unozviziva iwewe. Zvikanzi makata ango, this issue I can't call, I can't send a voice note. Ndotongotaura nemi pafoni sokuseri imimi mozvitsa nyaya yangu kuvanhu nekuti ndiri kutoda rubatsiro nhasi. Ndikati what do you think is the reason? Baba vane kadora here? Is it a dora? Matsimbi vane tsimbi here baba? Kuti kuguta kwacho kuri papi? Where exactly is the problem when you say you are not sexually satisfied? You are being left sexually starved. Tell me what do you think? Yes, and Aliyah Mashua will come to the show. And I asked them, is it because Baba has got kadora? She can say, no, Baba nakapakata. Aiwa isnya kadora. Baba is loaded. Baba ndova vakatakura, varume vakatakura. But vakundisiya ndine nzara, vakundisiya ndisina kuguta, vakundisiya ndisina kutunda. Ndo zvavataura amai ava. Ndo pavatopedza kuti ndakutoenda kumateresi. Mondibatsirawo ndoda kuziva. Saka hanzi ndibatsireiwo kuitira kuti tizive kuti what can we do. Vane about 10 years vari mumarriage. Vane vana vaviri, vane 35 years. Saka vanoda kuti vazive kuti voita sei, what can she do with her husband so that vanogona kugutawo bonde. Saka iyo nyaya iyo. Vana mazvikokota vebonde, vana mazvikokota vesex, vaya vanoti tiri masexualist, vaya vanoti tiri masex wagoni, vaya vanoti tiri masex expert, vaya vanoti tiri mbinga dzesex. Uyai pano. Febi akutiko febi. Febi ndatotaura nhasi kuti garai kure nakure because handisi kana kutomboita ganda kumesa apa kuti kungotanga injini isati yapisa. Handizoive nyanga waita kadora haisi problem hayo namai kwangu. Handi munangoguta futi still ane kadora. Saka musakungoti nyaya yakadora ine nyaya. All right. Yatotanga iyo nyaya yacho. Yatotanga don't worry injini isati yapisa. Injini isati yapisa. Let's talk. Kana uchinyara gara kure naatezvara. Gara kure nevanyarikani. Enda kuro. Mainini kumba uko kuna mama. Endai kure mainini munopinda muri mumenyu nemufana. Because nhasi bangura havasi kumira, havasi kudzora chimbo. Yeah, because listen and look at it guys. Tinonyara tikasvikepi. Because nyaya dzamuri kunyara idzodzo kana nyaya dzatiri kunyara idzodzo. Yes. The issue is not about Dora. The issue is about how to use them. Tap at the gem. Welcome to the show. The issue is not about Dora. The issue is about how to use the Dora. Which is good. Right. Right. Yes. Pachirongwa na Uncle Juju Tiripan. Hello, Uncle Juju. How are you? I'm very good and blessed. Ndiri mumudu erudo. I'm fine. Ndikuseka zvunyaya kadora. Kadora azvirevi kuti murume ane kadora agoni. Zvinoreva kuti munhu anogona kushandisa sei how to use it. Yes. Ungava nekadora uchigona kukashandisa. Ungava nehombe usingagoni kuishandisa. Yeah. So
all men must know how to use it. Only. Okay. That's all. Okay, musati maenda. Apa vabva vatotaurwa unzi aiwa zvavo ivo kutakura vakatotakura. Kwabva kwatotaurwa unzi ivo zvavo vakatakura. Saka amai havasi kuguta still mukutakura ikoko. Zvobva zvaansa zvamataura kuti zvo haisi nyaya zviri mubhurugwa, inyaya yekushandiswa kwazvo. Imimi chipai advice kuti vaviri ava vagutirane. Vaviri ava vanongotanga kungoti jo here, rudo rukarungotanga kungoti jo kunge jonge. Munotanga wakazvemarumenzi muchitisana muchita semuchita sei. Tonoti baba vavo vanouya sei. Vanongoti hatizivi. Alright. Nyangwe vanhawo hunga vari kugona kuishandisa nekuti vari kuita sei. Ivo ndivari kuziva vakupa here zvakazara. Kuti vanombobatana here kana kuti vanoita sei. Alright. Vakateerera. Yes, Sarah, welcome. Vakateerera. Musaende kure noti hai nyaya yakaipa ina asi twakutombonyasonzwa kuti izvo toenda sei. Saka mataura nyaya yeromance. Mukataura mukati the idea is to romance so that vanhu vagosvikirana. Murume ngaagone kushandisa lollipop yake. Ndo zvinongodiwa chete. Kuva hombe, kuva diki doesn't matter. Only to know how to use it. That's all. Alright, thank you mama, thank you. Muti mhoresere baba kumbauko. Vari padhuze here? Okay, bye. Vari padhuze here baba? Havasi padhuze. Alright. Havasi padhuze. Alright, it's fine. Ndataura kuti tromba. Alright. Tikatinzwe vanoteera. Yes. Chiringazuva chiri kuita chichikwata. Itai Bonda is saying sex is an art. I like the way you put it. Sex is an art. It's not about the size of the penis, but how it is used. Many have problem with quick ejaculation. Tudze itai kuti saka how can we deal with the problem of quick ejaculation? Ndo zvatira kunzwa itai kuti amai vakateerera vagopawo baba vavo advice. Pamwe zvichida baba vacho varipo futi hazvizikanwi. But itai tell us more, please. If you know something, how to stop quick ejaculation or anyone there, but I'm just directing to Itai because Itai is the one who have right this point. Enelia Mashuma said they are lacking romance. That's what they think, and I think she is adding pa nyaya taurwa na kola. Yes. Ndikuverenga mapoints ndisasaririre. Yes. 118. Yes. Maimoyo chak. Okay. Rikandikuverenga macomments. Rikandisiyane nezvemazita. Futi ari kubuda hazvina basa. Varume vane problem ango. Vanongoti zvavo zvikavaitira vakutoita ngonono. Varume chadzoka kwedu. Hanzi muri kungoti kana zvaita kwenyu mabo. Makutodza magwiriri, makutofuratira. Right. I wanted to say this later, but okay, fair Robson ashika. Rega nditaure this also kuti vanhu tivataiso nzwa nyamusha. She went on saying, uncle, pamwe pacho ndinototi kana baba vapedza, when he is asleep vatarisa kuside vakuridza magwiriri, ndinotozongoshandisa chigunwe changu kutambisa kabhinzi kangu kuti ndisvike. Ndenasirwa pakotatu ndakutoda kutosvika. Ndobva ndatozongoona kuti amana zvinondorara here ndisina kutoita zvinofana kuitwa. Saka hanzi pamba pacho ndinozotambisa chikabhinzi ndega nemaoko. Baba vatorara enda vatozomboziona kuti pane zvandiri kuita. Zvataurwa namaimo. Ndabva ndazvifunga. Thank you maimo for that point. Ndatokanga ndo zvinonetsa zvinhu zvekufonerwa. Ende pavafona pacho pandandiri pamba sina kana pekuti ndinyore. Ndikavati nyora yamedza kanzi ayewa ndatokudza ndapedza ndatomirira show na 8 p.m. CAT. Imagine, varume hanzizo you are used kuti izvo imimi kana zvinhu zvangoita wangodai watorutsa zvape. You are no longer concerned with mwoyo wako kuti what can we do kuti mwoyo wangu asvike. Hanzi ndo problem iri kuitika ipapa. Saka ponzi kuti tigadzirise. Robson Chamba, the issue here today, we are having a woman of 35 years. She's married for 10 years. She has got 2 children. The problem is the husband is living here before she reach orgasm. Ndo zviri kuitika. Murume ari kuvasiya amai vasati vasvika paorgasm.
saka amai ava kuti ndibatsirewo nedare renyu kuti ndoita sei kuti ndisvike orgasm, in as much as vari kuti pamwe pacho vari kuzoshandisa kagunwe kavo kutambisa kabhinzi. Murume anzi akangopedza anhu batorara otarisa kumadziro akutoridza magwiriri, ivo amai vozongotambisa vo kabhinzi kavo kusvika vanzwa kuti zvinenge zvaanani vobva vazosiya zvavo. Asi hanzi baba vakatakura, aiwa hanzi vane chombo chaicho, chombo chaicho, chombo chaicho, chombo chaicho, hanzi vanotinda vari kure. Handitombonyare kana kutombokendenga kana muri kunyara dzimai chamuri kuonesa. Ina handisi kutombonyara baba, hanzi vane blambi hombe, vane blambi hombe konde ndizvo zvoka zviripo. Hanzi havatori nakadora, taurai tinzwe. Yes, ipo pakuzoti murume ane kadora panotoreva zvihombe. Wakaona sei kuti kadora kana usina kumbosangana neimwe size, which means hautogutsikani zvako, saka kuguta kunotonetsa. Kana achingova ndiye wako kutanga unotoguta chete. Alright, that's a powerful point. Although amai ava, she did not say nasi vana amai vangu varakazara pachirongwa mavaonerewo mwamai vapinda avo. Wow, amana zvinoma ndichanyara jo, handimbonyari nekuti vese ana mai vangu vatori mumuchato. Ana mai dedzai ana mudhara futi pachirongwa, because chirongwa chacho chiri kutobatsira munhu wese. Ko ana mudhara vangu tozongokumbirana ruregerero tapedza, but we said zvepashow hazvina sori, zvepashow hazvina ruregerero, zvepashow hapana kuripiswa. Right, the point we are talking about in Elia is very powerful, because although amai ava vana kuti zvo vari kukombeya kuti aiwa vabhiga, let me put it on record, amai ava vabhiga blambi yemurume wavo, vabhiga chombo chemurume wavo, vabhiga kuti chiripo chaizvo. But nyaya yaitika ndeye orgasm, havasi kusvika. Ndobva vataura tizvo kasaizi, iyo ndio chokwadi. Kwatozoonawo kutoti kadora chichiti means kunenge wakamboonawo muzvabu zvavo, unenge wakutokombeya. Ndo zvakaipa izvozvo zvekuti kana wakambodarikanawo nedzawakadarikana nadzo, wauda kuruka madhoiri mumwe munhu achiita, wakutoikombeya yawakamboonawo kwawakaiona. Hazvinowanikwa muupenyu, unodarikana nemakawanda, unosanganawo nemadisappointments nezvinhu zvakadaro, but hauzofanira manjiwo kuti zvoka wamumarriage waroro wakutanga kukombeya kadora kako, kadora kemurume wako neyawakamboona yajatiwero. Iwe ndikunzwe kuti munoita basa rekukombeya varume venyu nanajatiwero vamakamboona nguva dziye. Zvinowanikwa izvo, zvinowanikwa izvo. Ini ndotaura reality, ndotaura genuine, handitaure zvinhu zvenyu zvemufirimu zvekutaura zvinhu zvekwamusina kuswera. Ini ndotaura reality. Mulife munoitika zvese umu, unoona kuti wakatosanganawo nemumwe munhu angavapromisa ukatofungawo kuti izvo zvatonaka, wotozoona paya abva kuruva tsonyeni hapasina deal. Anko varume vanotaura ndimi vari too spiritual nemubedroom. Introducing new styles hanzi ndezvechihure. Mainzwawo kai, hanzi izvo vanhu musandipushe kunyaya dzevanhu vekuchechi. Ndokumbirawo zvangu, munondirovesa pose vanhu vemachechi vanenge vakufunga kuti pano chirongwa changu ndechekutswanya vanhu vemachechi. Chirongwa changu hachisi chekutswanya vanhu vemachechi, but because takagugula tikaona kuti zvoka generally almost everyone is a Christian. Saka obviously ndozongopesa zvatongolinga kuchechi. Saka ndisina takataura nezvo kuti we cannot forget two institutions pachirongwa chino ichi, family and church. Never, we will never forget it. Saka church haimbofi yakakanganikwa pachirongwa changu ujuju, family haimbofi yakakanganikwa pachirongwa changu ujuju. Chauya ende kana panzi church hapasi kutaurwa mazita emachurch, pari kutaurwa church as the body of Christ, not church as yenyu, church as kwamunoenda. Usimbe ndiye murume must act kana vakamana samuti murume ndiye atiirove kwese. Nyaya yekusaguta mudzimba yanetsa, tambo haisi kusvika kuparavhini. Aiwa, tambo hanzi iri kusvika. Bosi kana tambo munhukadzi achiti murume wangu ane mbangumba, hanzi murume wangu ane mbangumba, but mbangumba yacho haisi kushandiswa mushe. Ndo pane nyaya apa zvikanzi
saka ndira kudzoka panyaya iyo yataura kuti handizo ndimi vari too spiritual ne mubedroom mubedroom amuna mubedroom ngandidze tsama sem Nigerian brethren boys gentlemen mubedroom amuna chingirozi kana pane panhu pamunofana kuita hure the only place yamunofana kuita chihure mumba mako it's during sex. Ndoziva kuti muchada kutaura zvamunoda kutaura. The fact yekuti unotochinja face kana zvakuita ndozvandiri kutaura izvozvo kuti mubedroom mako ita chihohoho. Don't be limited. Nhasi ndomapedzere kumaverenga mameseji. Don't be limited. That's what uncle says. Saka izvi kutaurwa izvi namai vepano kuti izvo introducing new stuff mastai atotomada. Ukaona murume uchiri kungofungira kuti izvo kana kwastaira ko pamwe vaidzidza paangle juju. Leni mombaira utsauye panapa uine ma-filling stations unorova nesecurity. Kukana vazhinzwa paangle juju. Imimi hapa mune musina kana nguva yekuteererana angle juju. Tichitoudza vakadzi venyu kuti izvo unotadaiwo kuti muri magute because mukadzi wako auya nenyaya iyi. Saka tinoda kutomuudza kuti aite kuti mugute kumba ikoko. Hanzi usimbe. Hanzi varume vari kuita usimbe weiwo. David Febi uya akautira watsanangure kuti usimbe wacho uita usimbe kuti hanzi varume vari kuita sei. Vari kuita kuti pombe obva zarara. Vari kuita sei. Varume vashoma vanokwanisa kusvitsa vana amai paugadzina. Chekutanga ndicho chataurwa nasisi yekuti baba vanofanira kutamba namai nguva yakareba kuitira kuvasimudzawo zemo. 2. Baba vanofanira kuendawo kujimu vachiita maexercise kuitira kuti nhengo yavo isimbe sechimuti. Saka kujimu iwe itai uri kuti kujimu baba vanoenda kujimu ota vanojima nenhengo here nhengo ndoinenge chijima here itai hanzendai kujimu zvinosimbisa nhengo. Kupindawo musona muya mune matemperature akakwira munoita kuti nhengo yababa ijairire kudziirwa. Alright, miviri yana mai yagara inodziya saka ukasajairira those temperatures unongoti uchipinda uchiita produce. Uyezve baba vanogona kutombobvisa pfungwa dzavo pabonde paya vachifungawo zvimwe asi vachishanda zvavo zvishoma nezvishoma kusvika mai vachinja magiya. Baba vanozotunda zvavo mai vatoratidza kuti haaka. Mai varakidza kuti vava kuda mbeu. Alright, kana matunda kudaro baba mochiramba makagumbatira mai nekuti mai vanoita multiple orgasm. Oh yeah, I think vanenzeve vanhu. You have said it all. You have said. Iwe unombofana kuti uchifona. Fana kuti uchifona kati tinyatsonzwa tichida kukubvunza umwe mubvunzo. Right. Exactly. 118 handizvo vana baba kuita maexercise nekuita zvinhu zvakaita sana sona chi. Saka unozoona kuti kudii manje. Nyaya iyi inoramba ingodzoka panhu 1. Ina zvinhu zvamuri kutaura izvozvi zvana sona chichichichichiya. Zvakudawo vanhu futi vari advanced. Zvakudawo vanhu vari advanced unoziva kuti what the benefits dzana sona dzakanakira chii, dzinobatsira chii, dzinoita chii kuti zvinhu zvifambe and things like that. Handiti uri kuona. Saka it is important because when you get kuna masona kweko uchaona temperature iri warm, chombo chako chojairira iwe chalininzwa wakanyarara. Chombo chababa chojairira kana chajairira chodzirwa. Chadzirwa zvakurati paunongopinza kuna mai hauchanya ndo ndikusummarize zvauri naitai. Paunopinza kuna mai hauchakasiri nekuvhunduka.
taizviita kuti iri zvikomana tangubva mukuroora kungoti gunje finish hainoma kutongonyara uchitaura ndozvazviri but unozotowaste time gozoni uchijaira plus nyaya yoramba ichidzoka pana baba ava nde romance but pane chimwe chinhu chamunofanira kuziva. Ndakamira kuti vanhu vafone ndichitaurawo zvandofunga. Pane chimwe chinhu chamunofanira kuziva hama dzangu ndechekuti vanhu vakasikwa zvakasiyana. Kune vamwe vanhu vekutoti zvoka vane paweakest position yavo yekungoti kungomugunja ipapo chete. Zveromance zvino zvatombomiswa anhu vatongoti ndauda kutoita. Yes character, welcome to the show. Anenge auda kuti ndauda kutoita. Saka inini ndinofungidzira kuti izvo tichiri kuda kutsvaga solution. Amai ava vanofanira kuziva kuti which one is the soft point, the soft touch. The soft touch. Which one should be the soft touch? Yemurume wako. Pa soft spot. Pekuti ukangomubata anobva asvika pa level repamusoro. I think that's what you need to know. Stadaka munhu wako. The idea is to start 10 years is good period. Pada kuti stadwa munhu ngastadwe woziva kuti izvo ndepapi pano chinja. Same nemimi baba ndingotaura nawo in general. Imimi baba oka dzidzaiwo munhu wenyu. Musati madombosvika pakuda unoda kutonopinza. Inge mastadha munhu wenyu. Hanzi ndidzidzise chinonzi romance. Yambokosorera maimwe ndifunge kuti do we need to go deep nadzo nyaya idzi. Ngozi ndikadhipisa chirongwa hachiperi mushe. Romance dzinosiyana. Ndosina ndataura kuti zvo kudhipisa sometimes romance inosiyana ka. Maitirwo anoitwa kumba kwenyu mai moyo kwakasiyana nemaitirwo anoitwa kwedu. Romance dzinosiyana but the main idea yeromance i1 sekutaura kwaita munyori apa kuti izvo romance inoita kuti izvo mese munzwe kuda kuita bonde at the same time. Inini ndinofungidzira kuti romance kwakupedzisa zvamanga matanga but bonde mamatorotanga kare pamamuchibatana pakuzopinza blambi mubinzi munenge makutongopinza zvenyu but zvanga zvatoita se zvinenge zvatopera. Pane makozi ndo atiri kutoda chaizvo. Ndo atainga pano kuti takutaura nyaya iperi. Saka ndiri kuti inini kuzopinzana chimbo dzenyu makupinzana muri kupinzana zvenyu because makuchitopedzisa zvatangwa. But the main idea ndeyekuti vanhu mukaromenza muri kuprepareana kuti izvo muzoita sei. Muri kuprepareana kuti muzoita. Saka romance ndo yakakosha. Saka kubatana nekusvishinana zvinhu. Halo pachirongwana ango Juju. Halo. Yes, ango Juju vari bo.